panguva ino nyika yeZimbabwe yorwadza vanhu vachiona kuti nyika yeChina inoonekwa kunzi people they are complaining neMachinese nyika yeZimbabwe vachionekwa kunzi they are looting and vari kupedza each and every inch aiwa yemamineral enyika yeZimbabwe panguva ino kuri kuonekwa kunzi vari kuluta vari kuita zvavari kuda panguva ino kuonekwa kunzi nyika yeZimbabwe yonga ichingonyaradzwa nemadonations but kuchionekwa kunzi these Chinese nationals vari kuuya vachiburitsa zvicherwa zvenyika yeZimbabwe vachiita zvavanoda potse nekutoabusa aiwa isusu mainhabitants varidzi venyika kumamines kana kune kuchishandira subscribe like on the bell icon timina BBC post this video ramuri kuona ra ambassador to Zimbabwe weChina wamuri kuona achi initiate the donation nyika yeZimbabwe anobudanyira achiti Chinese ambassador to Zimbabwe handing over rice donated by Chinese government. ZANU-PF selling your minerals with rice. The time you will wake up, Zimbabwe will be done. It's not a movie or a joke. It is happening. The country is being looted while Zimbabweans are enjoying entertainment. Domashwari kuda panguva ino zvinzi aiwa wake up Zimbabwe. Panguva ine people vanogoya panguva ine vachingosiya zvavari kuda vachiita angava maChinese kana people who are involved in these deals vanhu vangonyarara zvavo pakuri kuonekwa kunzi these Chinese vari kuita zvavari kuda vari kuluta vari kupedza zvicherwa nemaresources edu our national pride but panguva ino nyika yeZimbabwe iri kurarama nemadonations mashoko ari kuda panguva ino calling for action zvichinzi aiwa everyone must rise up tiuye panguva ino tistope this aiwa pachiri pedyo just because patinozopepuka aiwa zvese zvinenge zvaenda ngotidzai mafunguro enyu moti kudii pamusoro penhau iyi nechitiko ichi pinda comment section medu mafunguro enyu subscribe like cheta on the bell icon.